but havana the power yekumudzinga. Ndokubva vaenda futi kuna Jesu kuti Ishe mudzingei, she's crying after us. Mukadzi ane mweya wetsvina uri kunetsa mwana wake wekuti naiye anotodawo kuudzinga, but chaita kuti auye kuna Jesu kurecognize authority muna Kristu kuti this is the only man who can chase this demon away. So ndo zviri kuitwa futi nevadzidzi vake, vari kuda kudzinga mukadzi ari kuita noise, but vanoenda futi kuna Jesu kuti Ishe mudzingei. Yafe too slow. Pane chandiri kunzwa ini. Amai vauya nenyaya nerequest kuti mwana usikana wangu anonetswa nemweya wetsvina. Chavari kuda kuna Jesu ndechekuti Jesu adzinge kana kuti arayire mweya wetsvina iende. Amai havaziva kuti highest authority yekudzinga dhimoni ranetsa mwana wangu ndiJesu kwete inini. Ina handini zviri kunetsa mwana wangu, but power rekuzvidzinga hapana. So chakagonekana amai kurecognize kuti kune authority inogona kudhila nesituation yandiri kutadza kudhila nayo. So pakauya kuna Jesu, vadzidzi ndokubva vamhanya kuna Jesu zvikati Ishe mudzingei, she's crying after us. In other words, vadzidzi havasi kuinsauta mukadzi uyu by revelation. Insult pakungoverenga kuti vari kurwadziwa nei kuti mukadzi adzingwe, but kumukadzi uyu vari kutozivisa Jesu. Vadzidzi vaJesu vari kutozivisa mukadzi uyu kuti nesuwo futi tine zvatinotodawo kudzinga, but hatizvidzinge, tinotoudza mudhara kuti zvidzingei. Somebody has got me. I'll repeat again. Amai pavauya kuna Jesu kuti mwanasikana wangu anetswa nemweya wetsvina, vari kuti mweya iyi handide yanetsa mwana wangu, but handina the authority of the power kudzinga dhimoni, saka ndauya kwamuri Jesu. Saka vadzidzi vaJesu ndokubva vaenda kuna Jesu vakati Ishe, she's crying after us, mudzingei. Zvinoita sekunge vadzidzi vari kuda kudzingwa kwemukadzi, but vadzidzi vari kuparidza vhangeri rinobatsira mukadzi kuti nesuwo sevadzidzi tine zvatinoda kudzinga, but tinototembawo iyeyu. Apa kuparidza kuseri kwacho, uku kuseri kwacho kwandiri kuparidzawo, nekuti dzimwe nguva uchiriverenga unoti vadzidzi vari rafa, vada kuti mukadzi uya adzingwa ane dambudziko. Havasi rafu. They are preaching a better gospel than rafu. Vari kuti kudi, vari kuti kumukadzi uyu wataita chinhu chakanaka, chese chinoda kudzingwa kana usina power potouchiudza mudhara iyeyu. Nokuti nesu kuda kutokudzingawo, but tinotoudza Jesu kuti Ishe mudzingei. Kureva kuti nesu hatisi madzishe, tine zvinotinetsawo, but tina Ishe vanodzinga zvinhu. So paita vhangeri rekudzingwa kwezvinhu rinoita sekunge insult, but by revelation mukadzi anenge ari kutobatsirika kuti saka timu iyo inototemba iyeyo futi kuti vadzinge zvinhu. Jesus said not a word. So vadzidzi vati Ishe mudzingei vataura zvavataura, but mukadzi akaramba aripo. Chinoita kuti aramba aripo ari kunzwa kuseri kwacho kuti havasi kuda kuti ndidzingwe, vari kundizivisa kuna anodzinga, saka ndauya to the right person. Do you know kuti there are times yekuti machallenges atinofesa in real life, machallenges atiri kufesa tinoafesa tese ari panyika, but vamwe vane maonero ari unique or different yekuti vanogona kuva nesuccess muenvironment yakadai. Zuva kupisa kwariri kuita, mumwe ari kuchema kuti akomana zhizha ndavadaro, so zhizha inofanirwa kunaya mvura kuti ndikohwe, ndikakohwa ndotengesa chibage changu ndova nemari. Yeti kupisa kuri kuita zuva, kune mumwe ndo zhizha anotengesa mvura, kurati yake iri kunaira muzuva. Somebody is hearing me. Iro rizuva izhizha zvichidhipenda kuti muzuva unoitei. Nomumwe anotengesa mafeni ari kushedzera kuti ngaiwedzere, kuwedzera kwaro kunaya kusaiti kwake. So mvura ikanaya inofadza murimi, zuva rikapisa rine type yevanhu vanofara naro nokuti ndokunaya kwekusaiti kwavo. So mukadzi wauya kuna Jesu, mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya wetsvina. Jesu wanyarara, vadzidzi vataura zvavataura, mukadzi haana kubva ipapo, akaramba ari pana Jesu. Jesu ndokubva ataura shoko rekuti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika bedzi. I'm only sent to the lost sheep of Israel. Kurati kwaIsraeri kune maclasses 2. Kune makwai akarasika, gogoita asina,
but ane zita 1 makwai ekwaIsraeri. Zvapachena kuti kurasika kukuite bere, unoramba uri gwai rakarasika. Asa kurasika kukuite musatanist, kunokuita mukristu akarasika. Saka dzimwe nguva tine hama dzekuti vakaona akarasika kutoti musatanist, aiwa makwai ekwaIsraeri akarasika. Aparidze zvandoparidza, hazivi zvandoziva, saka hasi munhu waMwari. Kusaziva zvaunoziva hazvimuite musatanist, zvinomuita munhu asingazive zvaunoziva. Asi mukristu igwai rekwaIsraeri rakarasika. So kana uchidhila nemakwai, make sure hausi kudhila nemapere. Kana uchidhila nemakwai, iva neunderstanding yekuti hausi kudhila nembada. Kana uchidhila nemukristu akarasika, make sure you are dealing with your brother, not an enemy. So pese paunodhila nema situations, understand one thing in mind, kuti although asingapinde nesu, but he's saved by the blood of Jesus. So I treat him as a brother. He is a lost sheep, but not a sheep in Dobanenyaya. Sheep identity. Kurasika imhando knowledge kana character. Sachiona mwana wako kana kanza nemsikanzwa umuchinje sino. Senema inakuya ne character, yakauya ne blood. Blood makes a family. So mwana wakwasibanda anoba fusto. Pakagarwa matari kwasibanda anoapia. Pakati tine naudza tikutaura pamusoro pemhuri yekwasibanda, anouya ari tsotsi kudaro. Rove kwasibanda. So there are times yekuti kune vanhu vanotodiwa naMwari, vanofanirwa kutouya mupresence yaMwari, but vasingadiwe newe because of character. But uchikangana kuti when Jesus died for us, why deal ne family? Kingdom gospel in relationship yemunhu naMwari. It's all about the family. Ropa rinotipa ukama. Kana munhu akatengwa neropa regwayana, he is now part of the family. Character issue. I make a family. Do era ya prodigal son. Akafunga kuna baba. Ana kufunga baba. I go deeper this way. He came back to his senses. Pese pa unoda kunamata using common sense, you lose the kingdom understanding. Nokuti the kingdom is above common sense. Akafunga kuna baba. Kuprova kuti ana kufunga baba. Pa akafunga kuna baba, akafunga zvinodyiwa ikoko, kwete ari ikoko. Kumba kwa baba vangu kune, kwete kuti kuna. Haafunga kuti kuna baba, kune chingwa. Varanda vekwedu vanotodya, eating. Common sense yakaita kuti afunge through the stomach. But the sense ye kingdom unofunga through the blood. That's why paakauya. Do you know the prodigal son akava nyika iri kure? Kwete paakaenda kure. Paakadzoka. He was now too far. Not in distance, in mentality. Anoti kudi musanditore semwana. Yeti uri mwana. Zvawaita zvekutadzise kuva mwana. Uri mwana aita zvisingadiwe, but isina kubviswa mwana. Saka wanzwa shoko rati prodigal son. Panongoti sana padzimike, no matter how prodigal you are. Saka iye paadzoka ari kuda kubvisa son osiya prodigal. Saka musanditore semwana. Inenge good thinking. Problem ndeyekuti ukaita mhosva, sauchona kumataredzi mhosva, ukaita mhosva hautenderwi kutonga nyaya yako, unotongwa. Problem ya prodigal son, akatadzira baba ndokubva atanga kuitonga ega. Musanditore semwana. Ziva zvekutadza mudhara ndiye anotonga. Imagine warepa usvika kurotongerwa nyaya yako, kubvunzwa usimuka so, wochichoka ndidakarepa ndibe 12 years. Anotaiwa makore tokupei kuno. So the danger of common sense, they could either try to prove how guilty he is, how wrong he is. Yeti chakaita kuti angonzi son, baba vakambereka. Ngaende kure. Let me go back to this woman. So amai pavauya kuna Jesu. Jesu ati ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Mukadzi, she's not part of Israel. She's a Canaanite woman. Abva kunzvimbo yevanhu vasina kuingwa naJesu.
So ndaitarisira kuti pakupera kwenyaya mukadzi uyu zvakafanirwe kuita nokuti she is not the right person akaingwa kuzoitirwa. Ndakatumwa kumakwai kwaIsraeri akarasika. Iye ndewe kwaIsraeri kwete. She is a Canaanite woman. Saka Jesu muchaigadzirisa sei nyaya nokuti uyu haasi kutaipi yevanhu vamakainga. Bhaibheri rinoti mukadzi uyu akaramba aripo audzwa kunzi hausiri type yacho. Jesu ndobva apfuurira mberi achiti handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Sekunzwa kwenzeve, that's another level of insult. Une dambudziko waakuiswa muklasi yembwa. Mukadzi aigona kuenda kuna Jesu ndatofuka ndiwo Jesu wacho uri nani utori wese imbwa manjeni. Panhamo yense imondishauta. Handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Mukadzi ana kuti aida kutadza kutaura so ndaita imbwa papi ndambofunga kuti zvanzi akawira mutsoka dzake akati hongu Ishe, truth Lord, ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura yatenzi. Chagonekwa nemukadzi uyu number 1 kuwirirana nezvataura Jesu nyangwe by common sense zvisingaite kuti muwirirane. Kunzi imbwa kunoita kuti mudambure hukama. But mukadzi uyu paati hongu tenzi ari kuti chese chataura Mwari chinoita sekunge kutuka in the natural, but spiritually ada kuti effect yekuti you can still benefit. So mukadzi uyu shoko raanzi chingwa chevana ndipe kumbwa ndoro ari kushanda naro kwete raari kumaka. Rembwa irori ndo rakamuudza kupora kwemwana nokuti akati hongu Ishe, ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura yatenzi. Kureva kuti yangu ndichaityira muimbwa idzodzo. Kureva kuti zvese zvamataura Mwari ndikazvininipisa pazviri zvangu zvinotoita chete. Challenge ndeyekuti pakataurwa zvembwa you don't agree with him. Nokuti yawainga apa help, not insult. But this woman, through the insult, she found the help. Chaingwa nemukadzi kupora kwemwana kwete kuti chingwa chevana atipe kumbwa. But paati hongu Ishe, ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura. Kuti she is now in agreement. This statement is dangerous. Vazhinji vari successful in the things of God ava debate against what God says. Kana akataura zvekunge zviri off topic vanoziva kuti akatendeka uye akarurama. Mwari akaita era iyo yoshanda nayo iri correct. Vanhu pavakabva kuKenani vachiteera Joseph kuEgypt havana kurosa Red Sea, hatina kunzwa any miracle. But pavakaburitswa muEgypt vachienda kuKenani vakauya nepaRed Sea. Kureva kuti rwendo ramunofambiswa neshongwe yegore naMwari rinenge ritori wese than ramunofambiswa naana Jacob muchiteera Joseph kuEgypt. Vanhu pavakabuda muEgypt vachienda Kenani vakafesa Red Sea. But remember kuti kuenda kwavo Kenani kuri kudzokera. Saka ndine danger paunderstanding. Vanhu vanofungidzira kuti vanhu pavakanzi endai munotora Kenani vainotorera vanhu. No. Ivo ndo vakabva ikoko kwakasara kwane vamwe. Vaitorerwa zvinhu zvavo kwete kunotora zvavamwe vanhu. Iyo ndo imwe hondo ingori munatural kuZimbabwe unoinzwisisa. Akaberekwawo makore daya. Anogona kufungidzira kuti hazvi zvedu. Nokuti akaberekwa zvinhu zvedu zvatorwa. Saka pakazoita anoti zvinhu zvedu anoti inda kuvatorera so. Kumbuka kuti inda takatorerwa so. Kuti knowledge yako ine chekuita nepaunotangira kuziva zvinhu. Adam naEve problem yavo vakabereka vana vadzingwa mugarden. Saka kana vasina kuparidzira vana vavo kuti tine garden redu, vana vanokura vari vanhu vane pfungwa yekuti type yemusango. Adam naEve vakabereka Cain and Abel vadzingwa mugarden. Yet original plan nenzvimbo yavanofanirwa kunge vari igarden. Saka vana vakasaparidzirwa chokwadi vanenge vane belief yekuti tiri type yemusango. Mwari akatiwanirawo nyasha tichaenda mugarden. Yeti vanofanirwa kutaura vachiti tiri type yemugarden. Tinofanirwa kudzokera muzvinhu zvedu. So there are times yekuti ukasaziva zvinhu zvako unofungidzira kuti pamwe wakutorera munhu kamba wakudzorerwa zvinhu. I'll help you again. Understanding yako ukasaziva kuti zvaimbova mugarden
Satani wakapinda munyoka, nyoka ikafurira vanhu, vanhu vakadzingwa mukateni. Mwari akufamba nevana veIsraeri akatuma futi nyoka. Atanga kudzituma ndiani? Satani mukateni. Azodzituma pechitu ndiani? Mwari. Kuna Moses akati kudi kanda chimbo yako ive nyoka. Saka nyoka ndedzani? Bati Satani anobvira ashanda naye. Sa ukaona kuti vanhu vakanzwa kuti mufundisi ane nyoka yake, vanotanga kumususpekta. Yeti Moses anga anayo. Aizve. Moses akomana akatodzina Mwari kanda. Yobva nyoka zvachitakura. Ndoda pastor ane nyoka yake. Ipapo ngozwa kuti ndiye yangu moto. Takakudzaya vana mata akomana. Moses aiva neyake. Na nhasi unotenda kuti munhu waMwari. Elijah mubako aifidwa nezvishiri. Prophet wane zvishiri zvavo tu zvinopa chikafu. Ini kungonzi ndine changu 1. Ndakakura ndine pfungwa yekuti hosho nembira ndezvemudzimu. Gamba kune vanhu vakafunga kuridzira mudzimu, hosho nembira. Kusvika ndazorivereka rikati chese chinorira. Chese chinorira. Ngatishande pakurumbidza Jehovha. Kureva kuti abuse yeproperty haireve kuti property iri wrong. Izvo zvimukadzi wauda kutiza, vamwe uda kutotora wake. Ani uda kutiza madha, mumwe ada tochata, ada nemapepe ekugara neumwe. Iwe uda kutotiza mumwe anototsvaga umwe kutogara naye. Kureva kuti akatoziva kuti kutiza hako pazvinhu zviri boys. Kodai zvakaipa notiza usi. So amai vauya kuna Jesu ndokubva vava in agreement neshoko rekuti chingwa chevana handingachitore ikapa kumbwa. Mukadzi ndokubva ati hongu tenzi. Shoko raari kuti hongu hariitwe hongu nemunhu ari mucommon sense. Rinoitwa hongu nemunhu ane deeper revelation yekuti kumberi zvinobuda zvaakunzi kudii. Ndokubva ati chingwa chevana zvakanaka kuti kana chiri chevana, nokuti karekta yevana ndoiziva. Vana vanodya vati rasa rasa. Saka isu kana tiri imbwa, imbwa dzinodya chinodonha patafura yatenzi. Kureva kuti mukadzi uyu she is so blessed kusvika palevel. Hear me very well. Statement yaJesu inotaridza kuti mukadzi uyu ndiye number 1 anofanirwa kubenefita than vana. Pakuti kudii? Vana ndo vanotumwa kunotenga chingwa. Imbwa haitumwe. Imbwa inodya zvinodonha patafura. Kureva kuti imbwa haifanirwa kutsvaga chingwa. Inofanirwa kuziva pasi petafura pekugara. Chingwa ndo chakadhizainwa kutsvaga kunembwa. Nokuti chingwa ndo chinodonha chichienda pasi petafura. Imbwa iri pasi petafura. Saka mai havari kutsvaga zvinhu zvinofanirwa kuvatsvaga kana vari panzvimbo. Ona kundinzwa. Problem hausi panzvimbo, saka uri kuzvitsvaga. Bvunza Zakeo. Zakeo aida kuona Jesu. But kupera kwenyaya Jesu akaona Zakeo. Pane chakachinjwa. Zakeo akabva pakuda kuona Jesu. Akamhanya akanokwira mumuti. Ari mumuti, Jesu akupfuura ndiye akamira ipapo. Akatarisa mudenga. Akati Zakeo buruka. Kureva kuti aitsvaga mumwe ndiJesu. Nokuti Jesu akainga vatadzi. Hakuna mutadzi akatsvaga Mwari. But Mwari nerudo rwake ndiye akatsvaga mutadzi. Saka Zakeo paaida kuona Jesu akatadza. Ndokubva aenda mumuti. Jesu akupfuura neipapo. Ndopa akatarisa mudenga. Kukuratidza kuti Jesu aitsvaga Zakeo. Haana kubvunza vanhu kuti ndedzipi. Urati anga ari palist Zakeo yevanhu vari kutsvagwa. Ende Zakeo haana kushedzera kuti ndaita kuona ndavhiringa vanhu. Jesu ndiye akasvika ipapo akadinzwa. Zakeo haana kuti kuna Jesu, Ishe ndiri kushaya mukana. Ndakumhanya kumberi mozondoonawo. Zakeo haana kubvunza Jesu kuti muri kufamba sei mabva pano. Bhaibheri rinoti wakangomhanya akanokwira mumuti. Sei direction yakaenda Zakeo iri direction yakaenda Jesu. Iwe asina appointment. Iwe one kai. Weka kwekuda mari. Bhaibheri rinoti munhu paakatadzira Mwari wakatora mashizha emuonde ndokubva apfeka. Bhaibheri paritaura pamusoro paZakeo Luke 19. No Zakeo waiva mutadzi.
ndokubva amhanya mumuti wemuonde ndokubva asvika kukwira mumuonde kuda kuti mashizha emuonde akamukavha. Saka kuna Genesis Mwari munhu paakatadzira Mwari akanokavhwa nemashizha emuonde. Mwari ndokubva vauya vachitsvaga munhu. Saka Zakeo position yaakaenda inode naRevelation nekuna Genesis kuti Jesu kana akatumwa naMwari anofanira kuziva kuti vatadzi vanowanzokavhwa nemashizha emuonde. Saka nokuti ndiri mutadzi muJeriko ndikapinda mumuonde anofanirwa kundiwana nokuti ndozvaakatoinga. Somebody say it. So Jesu Zakeo wamhanya ndokubva anokwira mumuti wemuonde kwakukavhwa nemashizha arimo. Jesu akuuya achipfuura ndokubva atarisa mumuti. Statement yaJesu iri dangerous. Haana kuita chivanhu, akaita umwari. Chivanhu haukoke muridzi wemba kumba kwake, ndiwo unokokwa nemuridzi wemba kumba kwemuridzi wemba. But Jesu paakasvika pamuti akabva ati kuna Zakeo, buruka tiende kumba kwako. Haukoke munhu kumba kwake. Which means there is something unique chiri kuda kuministwa naJesu. Zakeo, buruka tiende kumba kwako. Anofanira kukoka munhu ndi Zakeo kumba kwake. But Jesu ndiye akakoka Zakeo kumba kwa Zakeo. Buruka tiende kumba kwako. Iro ratanga richiti Zakeo waida kuona Jesu ndokubva azoenda mumuti. Indava Jesu pavaonana naZakeo akuda zvekumba, yeti Zakeo atobva kumba kwacho. Kureva kuti Jesu nechaanounderstand according nenzvimbo yakamira Zakeo. Zakeo mumuti waakwira unorepresenta character yake, nokuti panze ari kuda kuona Jesu, but mumba ane zvakarambwa naJesu zvekuvhara mari dzevanhu itsotsi. Saka Jesu ari kuziva kuti kana tsana vari panze vari right, but tikapinda mukati mumba vakaipa. That's why pavakwira muti womuonde maonde akanaka panze, but mukati mumba aora. Saka vakuru muti wamakwira ndo invitation. Somebody is not hearing me. Muti wakanokwira Zakeo waitaura zviri kuitwa naZakeo kuti mudhara kana tiri panze toda zvechechi, but mukati masmall house taora nawo. Saka Jesu ari kuti hatiite zvepanze zvakatsukira izvi hande mumba, nokuti muti wakwira it's a revelation yegauri. Do you know there are times kuti paunoita prayer pane kuti Mwari vaone nhamo yauinayo, vanoona nhamo yauri kuvaonesa nekusateerera. Adamu nhamo yake yekusapfeka. Mwari pavanouya kuna Adamu havatauri zvekusapfeka, vanoti who told you? Kunoti problem yaMwari naAdamu information, but problem yaAdamu kuna Mwari kuva naked. Ari kuti hamudhara chaunoti ndapfeka mashizha zvino zvinomira Mwari wachingoti pacha ndovandati who told you that you are naked? Kunoti kuva naked is not an issue, but information yawanayo is the most dangerous information. Kunoti chakaita munhu naked hakusi kudya muchero. Information inodyisa muchero. Kudya muchero kupedzisa unaked hwawaitwa neinformation yawabvuma kuteerera. Ukanzwa Mwari vachiti who told you, ndopaanoya kuna Hosea wati vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, which means level yeinformation iri mauri no threat. Kuprova kuti enemy yemunhu knowledge kana kuti shoko kana kuti information. Mwari vachida kuponesa munhu vakatuma Jesu anonzi shoko, nokuti munhu anga ane problem kushaya shoko. Jesu rimwe zita rake anonzi word. In the beginning was the word. The word was with God and the word was God. Saka Mwari vachida kubatsira munhu vakatuma munhu anonzi word, nokuti problem yemunhu he lacks the right word. Okay, so amai avauya vakapfugama kuna Jesu vakati ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura yatenzi. In other words, amai avari kuti muprogramu yechingwa tirimo, nokuti ndaakudiscover kuti kana matoti timbwa we have a better chance than the children, nokuti vana ndivo vanotomhanya vachitumwa nababa kunotenga chingwa. Isu kungoziva position yatinogona kuenda pasi petafura, ende pasi petafura unopagara wakazvininipisa wai ukasimuka unoisumudza. Kureva kuti imbwa iri designed kugara yakadai, which means tafura yako is when you bow to him, he releases the blessing to you.
Yeah. When you worship him, why? Because he's looking for worshippers. Yeah. A sign of worship is to bow. Saka kana manzi murimu kureva kuti position yenyu ino attracta zvinhu zvinouya ikoko. Hamukumbire zvinhu but munaenda panzvimbo panodonha zvinhu. I'll go deeper this way. Second Kings chapter 2 verse 9. Unoverenga further. Elijah and Elisha. Elisha wakakumbira a double portion or double anointing from Elijah. And guess what? Nakupiwa. Yashoktika. Tunakupa verenga. Elijah nakupa Elisha double anointing. As Elisha wakawana double anointing. Pisa izure kuti akapiwa. Nokuti karerenga zvakanaka rinoti Elijah atakurwa nechampupuri akuenda mudenga. A mantle fell from Elijah. Hapana kunzi and Elijah gave Elisha. Ukazwa chinhu chichinzi chadonha hakusi kupiwa. Chatodonha wanga asingade. Baba kudonhedza hakusi kupa munhu. Kuruza. Saka chirungu chinoti and a mantle fell from Elijah. Nekuda kwekuti asimudzwa nechampupuri. And it's a statement very dangerous. Nokuti kana kune champupuri chakasumudza murume mukuru anonzi Elijah. Inda chakatadza kusumudza bhachi. Chinorema chiri bhachi nemunhu. Can I go deeper this? Zvanzi kwakauya mhepo ikatakura Elijah. Asi bhachi raElijah rikadonha. Inda mhepo ine power rekusumudza munhu but ichitadza bhachi remunhu. Yeah. Hear me very well. Elisha haana kupiwa naElijah, but Elisha akawana zviri muna Elijah. Why? Nokuti mhepo payakatakura munhu uyu anga akutarisa munhu in this dimension, kureva kuti uyu anga apa musoro uyu ari pasi. Automatically position iyoyi inoita kuti zvimwe zvinhu zviuye kwauri usina kuzvidhonza, nokuti kune imwe law inongonzi gravity. Kune chinofanirwa kuuya but pano paita mhepo iri powerful zvekuti iri kutakura munhu against gravity, but inda gravity yatadzawo futi kudhila neissue yebhachi remudhara uyu. Uchaona kuti chinonzi anointing inobva pashoko reHebrew rinoti kabod, which means heaviness. Kurati chinorema pamunhu waMwari haasi munhu umwari. Saka umwari hwacho hunogona kuenda pachinhu. Yeah. Yeah. Heaviness, kabod, ndo anointing. Saka bhachi kana ranga rakazara anointing. That's why mhepo isina kugona kurisimudza. Mhepo inogona kusimudza zvakareruka. Zvinorema zvinongodzika. So chairema pana Elijah haasi Elijah, anointing. Yeah. Can I help you? Mukomana uyu haana kukumbira kuti ndiri kuda bhachi. Akumbira double anointing, which is a double spirit. Zvekuda kuti aifanirwa kuignora bhachi nokuti haasi kutsvaka mabhachi. But sei akanhonga bhachi akatanga kushanda naro nokuti dhei raakatanga kuteera Elijah haanonge adanwa akarohwa nei. Kureva kuti bhachi iri anoriziva kuti rinotaura. Elisha paakateera Elijah haana kunzi uya tiite basa, akarohwa nebhachi. Bhachi iro rakamurova ndo raanoziva kuti iri bhachi rine nyaya. Ukariona radzika nderekurovesawo dzimwe nyaya. Saka uchiona paakarinhonga akanorova rwizi Jordan. Kureva kuti murume uyu une better understanding nekuti there must be a position inoita kuti uwane zvinhu without begging. Kuzvininipisa, kuzvideredza. Why? Nokuti uyu paaifamba naElijah, Elisha wachifamba naElijah, uyu aikumbira zviri mune uyu haana kuzviwana. Kusvika pakauya ngoro yemoto ikaseparata the two. Uyu ari kuda zviri mune uyu but denga parauya rinobvisa uyu pane uyu iye asati apiwa. Mwari akubatsira akubvise pazvinhu zvaunoda kuti uzviwane. Hallelujah. Ndakundinzawo explain. There is a natural closeness inohinder the spiritual ability. Vaiziva Jesu semwana waMaria naJosefa and haana kuita mighty works in Galilee because of this kind of knowledge. They were too close to him, so they missed the supernatural. Saka denga rinoti ukangova padhuze munopanana sei muri mafesika. Somebody akamboenda pedza kuparidza saka mfesi wangu nditiroka prayer. Mafesi haana matirani. Chekiti yangu ibhururu kudanwa. Inzwa. The anointing you respect is the anointing you attract. First of all.
kana ndikatoda kuti uzviwane kusvika wamuposition inoita kuti uzviwane. Yeah. Vaifamba vari two vakaseparetwa, yeti mumwe ane request ndikuda zviri kune uyu. Vaseparetwa pakauya chamupupuri chikatakura mumwe, yeti uyu hasati apiwa. Denga richitoziva kuti haugoni kuzviwana kana makaenzana muri mafesi muri mese. Denga rinofanirwa kusumudza mumwe zvokuti kana wakumutarisa hautarise with the natural understanding. That's why we paakasimudzwa ari mudenga uyu akachinja language akati my father the chariots of Israel. Pesa apa anaumbamuti my father he was a servant and this one was his master. Yeah. Unazara kuti mu ministry ya Jesu vanhu vasina kushanda nawo Jesu ndeve ukama akatoenda kurwizi kunosarudza vanhu. Yeti Mary paakatevera Jesu achiparidza akatouya nevakoma nehanzvadzi dzaJesu ndanyoka. Mary ane vamwe vana vaakatobereka ende Jesu haana kushanda nawo. That's why wenzwa vanhu pavaita debate against Jesus vaiti tinomuziva uyu haasi here hanzvadzi dzaningi naningi, haasi here mwana waMaria naJosefa, kuti kwakatova neimwe family sei asina kushanda nayo. Vakateera naMary achiparidza Mark 3 vakati kuvanhu vaiva panzi tidanirei wari mukati auye kuno. Jesu ndokubva aramba akati vari muno vanoita kuda kwababa wangu ndo hanzvadzi dzangu nevakoma vangu uye vabereki vangu. Kureva kuti Jesu vemumba akavashayira time. Why? Havana kuteera kuti aite basa, vakateera kuti ambomira. Yeah. Ngambomira ngauye kuno. Yet they are supposed to follow you so that you can do the work. But in Mumba sometimes they come so you can stop the work. Okay, it's another story for another day. And vaningina va Jesu are dangerous. Maybe you can get a disc tinaro. Vaningina va Jesu, his brothers. Chaiva tadza kuna matoto mukachiri simple. Ungoti plus wedu ndone isi. Hauna kunzwa mama here vauya Matthew 20. Zikanzi mwana wangu James and John madi kuti mumwe kana maa kutonga mumwe ku right mumwe ku left. Zvaidiwa nemai yaida kuti Jesu akangobvuma yakutonoudza vanhu vhangeri risiriro kuti mukasawirirana neni vakomana vangu variko haupapinde. Iwe chitoziva kuti denga rina sekuru wako unonamatirei. Ungosvika kudenga kuti hamuzukuru usadaro itandipinde. So mukadzi uyu ari in agreement neshoko raJesu. Hongu ishe ingava nembwanana dzinodya zvinodonha patafura yatenzi. Jesu amuti imbwa, iye ndokubva azvideredza akati mbwanana. Kureva kuti she is in agreement neshoko rinenge rekutuka, but ari kuziva kuti chero chataura Mwari chakandinakira nokuti Mwari wacho akanaka ine mufungo wake wakandinakira nguva dzose. Problem yedu ndeyekuti tinoda kuti Mwari aite sezvatinoda. Yet the real order tinofanira kuita sekuda kwake. The Lord's prayer is quite challenging. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Let thy will be done on earth. Yeti vanhu vari paearth vane mawill avo avanoda kuti aitike, but iye anoti kana maakunyengetera munoti kuda kwenyu kwete kwedu. Sometimes kuda kwake kuri the opposite yezvatiri kuda. Do you know kuti kazhinji ukanamata uchipa Mwari formula unofunza kuti haasi kukupindura nokuti sometimes the formula yawataura is the opposite yezvinhu zvaanoda kuti ushande nazvo. Moses taura naMwari abvise nyoka tiri kurumwa murenje. Moses ataura naMwari, Mwari vakati gadzira imwe kuti varegere kufa. Yeti vanhu vaibvisa kuti nyoka dzikabviswa ndo pavanorarama, but vakararama even dzisina kubviswa nokuti Moses wakagadzira imwe yebronze akaisa padanda akaparidza rekuti wese achatarisa panyoka iyi achararama. Kureva kuti Mwari havasi kubvisa nyoka, vada kukutichai kuziva yekutarisa. Yeah. Kunamata tipe Mwari formula, kunamata tinopa Mwari rumbidzo, nzira dzake dzova the formula to those who are praying to him. Pane Mwari paanokupa kukunda nenzira inoita sekunge kukundikana. Jesu chakamupa kukunda akarohwa, kwete kuti akarohwa. Jesu akabatwa akarerwa pamuchinjikwa, inzwa maresults ndokubva akunda. Yet in natural terms ukarohwa ukapinwa wakundwa, but in spiritual terms Jesu wakakunda nekurohwa.
So there are times yekuti Mwari chaari